usanetse ndokutsemura usashamisike zviri kufamba sei sadness yako unopedza nei kuizvi zvamunoita izvi modhakwa nei inenge ndiri ndega mustreet ndichifamba sebenzi beya nemusic zvinopengesa ndinofamba natenzi zveshamwari zvinonenedza ndichifamba sebenzi beya nemusic zvinopengesa vanonga nakubawa voita 10 I'll be home ndakahosta depression meeting in my head men to men beya chete nemusic selection ndichatsvaga tumapulani pati pari zvino ndozvifambira ndega kuita wega zvitori nani pane kuwanda musina kwekuenda. Yes, I'm broken now, ungamudi fixe ndenchiganza like video vixens ziso racho calculate the pixels ninenge ndiri ndega mustreet ndichifamba sebenzi beya nemusic zvinopengesa ndinofamba natenzi zveshamwari zvinonenedza ndichifamba sebenzi beya nemusic zvinopengesa international daga beya rangu muruoko mumapodzi ngoma ndichizendemura pandasimudza ruoko ndatogeta usanetse ndokutsemura usashamisike zviri kufamba sei sadness yako unopedza nei kuizvi zvamunoita izvi modhakwa nei inenge ndiri ndega mustreet ndichifamba sebenzi beya nemusic zvinopengesa ndinofamba natenzi zveshamwari zvinonenedza ndichifamba sebenzi beya nemusic zvinopengesa Lesta made it.